simudzeizi mai vangu kana maakutaura Ketero Sifas changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda mari yangu United States dollars neita 290 yavakakwereta uye ne4 bags dzefertilizer dzekubhadhara munda wawairima nanyambo dzako chitupani mari yedare vakutaura izvozvo ndienia taurira kuna Sifas. Titaure kuti zvakafamba sei mbuya? Makagara ino? Mufundisi majitaura kuti ende kwamudhari wotore mufundisi uende ku13 wotore mabheri ariko atakamuchingamidza uye nawo ipi kuchechi kwaudzi uri musiwe zona. Hino Mariana inotanyirwa pamwana ndine kamari kendiri nayo asi ngeke umwe wakandibatisa hamba kwabva taenda tese kumba ndio kwabva ndasvika mba kwabva ndapinda mba mangu iwo ende kukicheni kusvika bedroom ndotora mari yangu yanga iri pakahengechi kwabva ndadini kwabva ndasvika ndomupa akagare pasi ndikati chierenga utoreyo uri kuda mwana wakavhura akaerenga ndio makatanga kuti maiyo inini ndakutotora yese ndatora yese ndikozotaure kuchechi ndinoti zvakadini mwana tora hako sezvo ndiye mwana wangu akatora mari pake mari 190 190 zana nemakumi mapfumbamwe emadhora ekuamerica. Uchazagorera chose ndiye kwabva tarini ndaparadzana nemwana wangu takabva takwira tese futi kwakuchopangana naamai wake kuti tofamba sei kuende kwaudzi kubhigisana ichechi rudzi taibve kunyamadzura kudzika kwaudzi ngati chechi yacho inonzani chechi sangano racho kwakatarini taenda iyo akasara saka iyo akazouya sonde tatamuchechi saka chechi yeduyo ine madhoo maiguru irido ndakatakatogara pana iye wabva asvika maiyo ndatouya ndofamezvanazandafanira mari iya yasara ndatoseenzesa seenzesa hako kuti ndichekupiri kuti iyazva iwatokaise tiseenzesa wakabva apfuurira wabva aende kubhenji kune mukadzi wake mukati kwakogara takapedze chechi tapedze chechi ndakuchiruda ndaifamba netsoka kuenda kwedu saka muroora wakandiembera mbuya wenu maita zvenyu tikatini zvikazimara tanga tisina nechiro taisa ndeiriwo muchechimo zvinodiwa hino asi yangu ndasara nedhora asi iye yake wadini wapedzere muchechi yangu ndasara nedhora nekuti ndotenga muriwo zvakanaka kwakataenda kumba tasvika panyamatsine ndo pakatenge utu tunosungwe muhuro totwakatenga tunosungwe muhuro totwakatenga kwakataenda iwozoende kwake imwe ndoende kwake kwakutogara heduzvi kwakusondoenda kuchechi ndichazwa mwana wangu uchataura kuchechi kuti vanhu we ndakazopiwawo mari kwamhaiyo hakuna
kugara hakuna. Kuzodzimara ndakubvunza watangoiwa Maria zve handiti ndakautaura kuti mari ngeumwe. Mariyo inodiwa. Hai kwakutogara tiri kundobvunzana kusine kugara. Ari kundisereredza. Ndiye apedze kudaro. Kwakuzorimei kwazi maiyo ndauya. Maria asati akataka. Maiyo ndauya. Nodei kwazi ndinode pekurime foshi. Ndinoti zvakadini. Zvakanaka mwanangu. Rima hako kwazi ndinomupe mabhegi aya 4. Asi wazouya akati maiyo ndomba matatu. Ndikataiwa zvese zvakadini zvakandonaka. Matatuyo wakarima echibhandipa mairi. Wakandipe mairi atengese 4. Rimwe iri akati rimwe racho mari yacho aisazoita baba ngokuti ndazotumire hanzva dzivocho. Ngokuti wanga akauye korimawo kuno inokodha achanga isine fertilizer. Hino kamari kacho kanyakudzika. Kanga ndazorimazve ndinoti zvakadini zvakanaka mwanangu. Wakarima futi. Arime kudaro. Watengesa. Ndichawana munhu. Akasisi. Ndozozwe mukadzi wacho. Hatotizo. Uchitize kumunekwa. Inota wakatizoye kuno. Ari kufambira. Wabata bvunzana. Maria zve mwanangu. Unoti mari yakabuda nayo. Asi ndakabhadhare maini. Ndiyonda papa. Upe mari yandakarime mumunda mwenyu kuti atenge marata. Kwekuti mainini wanga akude kukuhumurire kumba. Yakaekestenda kuende pamba. Hino ndiye ndakapa. Maiyo ndichadini kana ndari. Ndinoti zvakadini hazvo mwanangu. Ini handisembuzoti unondipandukira ba. Ndikati aiwa mwanangu zvakanaka. Ndiye wabva adini. Wana wabva wazouya. Wana wake tume wana nekusika. Warima wana wake. Iyewo. Wana wakutorima kwadzaya nhude mani. Wese nomukadzi. Wakukura. Chindipei mari yangu. Ndakachaja iyoyo mani. Ndikati ndirude 100. Nomubasa ndirude 100. Iyoyo ndiye haazokuzochaja. Ndiri ndakati ndode 100. Saka mazve mariyo yakwira 290 mazuva. Mari yakuchabuda kuno. Mai wacho ndisati ndaenda kochinja nokuti ndiye waienda kotengesa. Iyewo waindinyembera kuti techitaura nemukadzi wako. Asi ndiripi wakarima. Kana kungondipawo ndikanya kutombotenga shuka kuti maiya utambiraiwo shuka. Kana kanyasipo hapana. Kuite kuti atakurime futi. Ndiripi chifo. Zvindi baba. Zvino badzarangu ndomupe mabhadhara matatu. Chendondiisire mukura. Rimwe iri unopa maikuru maiyo wawo. Akakadoko wozondipa neiri. Ewo wachecha wandipa kadoko maikuru wapiwe rape. Guru rangu wahati nyenana achikuzondipa. Badzarangu zve. Tututu. Kurima kuri kuite munda. Akachizokwira. Nebhiro. Ndikati ndauya mwanangu. Chinyorere mari yangu. Unozokanganwa. Wakaramba. Ewo ndikati zvakanaka. Ndabva ndadzoka. Igora rimwe ndauya. Ndikati chidini uyawo ndirimirewo. Payadi pangu. Wakasimuka. Akati inini handichafambiba. Taurira wana wacho. Inini handichafambiba. Foni wakupinda mba. Ini sare ndakandogara. Ndagara. Maikuru wakati nduzvoni. Haambofi. Ndikati waramba zvokudivini. Ndagara. Ndikati kabva chendipa mari yangu yehuni $20. Chendipa
ndipe mari yangu yohuni. Ndichamupa nayo. Kwakuzondikazorera iro riri $10 kwakusara $10. Ndagara paya. Mwana wakuramba angodai. Mai kuru wangu ndaimugeza maiyo wake ndichibate tsvina asi wakaramba kuchindipe zviro zvangu. Ndopaazotanga kundipandukira muna January. Wondipandukira ndasvika ndikatera ndauya mwanangu. Ndakudawo ini zviro zvangu. Ndakamusvikira ndotomuite mufananidzo wakandiisa kuti ndizosvike kwamambo uno ndanga ndisingamuzivi. Ndakasvika iye akagara pasi inene ndikati kwakugare pasi tubhopana. Iye wakagara pasi akachitsamire situpu. Ndikati mwanangu we ndakandaurira kuti undipawo zviro zvangu wari wese nongozvo. Uchindipe zviro zvangu kwazi ini ndikati ndikuda mari yangu. Zvese uchindiri kuti iye ndiyo paakatangura. Wanga akagara padazondikunoda mari yangu. Mukadzi wacho wakamira iye wanga akagara kwazi ndikuti enda womangara enda wakundipfana enda wakutenga wese nemukadzi wacho wakuite madhonga enda womangare pamunyemba pako enda. Ini ndabva ndasimuka iye wakutende kodondipfana kudari ndakagara. Ini kwabva ndasimuka ndikati iwewe ita chindipfana ndakamira ndinase kubva ndakadai kuti pfanhire mari yangu here nekurima kwawakaita kumunda kwangu. Nhasi uno wakundirambira ndekuziva kuti mariyo wafa. Tabudisana panze tiri kuzopopotedzana. Ndikati mwanangu uchachinditaurire kwendiri kuomanga. Wakaramba akanyarara. Asi apa wanga ari kutaura wese nemukadzi vari kundipfana wese nemukadzi wacho kuti enda womangari. Mari yangu unayo. Mari yangu ndakainyorera zviri mani. Ndizozvi wakazondipe $10 wasara ne$10 yeguri ndiyo yasara nayo. Une tambo yemombe mwana wake wakatore tambo ari kusunga. Iyazve mbuya kwazi mbuya tatore tambo yenyu kuti tisunge mombe yataise apa iri kurwara tabvana haishafani. Inotode kodini tichiisunge tikwekweredza wakatora wakaenda. Ndizoteera mazuva tambo yangu mwana akati mukorore wenyu aripo kuti adairo kuramba haachadei. Tambo yangu haasaida iyo saka ndakachizoti taenda kuchechi ndotaurirana nekuchechi vanoti mbuya imweni chimudzikisira mwana wenyu. Mwana wangu sakudini vachimudzikisire muchiite runoza. Ndikati asi inene ndakabvise mari kutsvakire munhu uya wandanga ndakachengetere mari yake. Ndikati ndakatambovhuma wabera. Ndikati orai ikabva kachindika hake 100 muruso. Iye mani tasvika kumba wakuchindinyaya kutaura kuti wekuchechi waitire saiva inini asi iye mari yangu ndiye wakainayo. Inini handine mari yake ba. Mari yake ndakakwerete $20 ndiri kuenda kunhamo. Ndakamudzokesera 20 yusa. Ndakati uye wandipfuririra umba yangu. Ndikamupa $25 asi iye aine zvangu. Panzvimbo haazi kundiriva. Ndakamupe $25.
ndiye ndakamupa nekufunda wakatema huni kumunda. Ndikati huni dzawatema ngorongani mwana wakati 5 iye baba uya 6 urikuona kundondidura. Ndikati hazvisinei ino pa 6 ya pa 6 pa iwewe inini pa 6 ya ndochiti 25 huni ngoroidzi mbiri chisiki inini ndochisara $5 unaso baba unosara $5. Wana vaya wakazouya watuma endai moti kuna mbuya huni. Ndikati endai mutotema kumunda. Waenda kotema touya mwakatemengani kasi takateme 3. Ndikati yabva yabatana ne5 yangu iya kuite 20 anditi yabva yakuda 20. Saka iko pa 20 pa ndiye ndakachizotora manje iyo 20 yacho ndakatore $10 wasara ne$10 yehuni. Mwana wangu ndaimutengereze kutsike mumakumbo uyu asi yaaneshakati huku ndechimupa kumupawo kuti mwanangu wemukadzi uri kuti haunawo cheuinacho ndikavatsetsekesaiwe mutombo. Asi nhasi ndakaona kundiuraya kunditeta. Ukama wenyu wakamira sei? Ukama wenyu wakamira sei? Ukama hwacho hwakamira pekuti mai wake ishumba, inini ndiri shumba matora. Iye mai kuru wakaroorwa nesoko, inini murume wangu isoko. Ndio pakauya ukama hwedu. Koya iyo mari yamutayo munenge mapinda mumazhizha akawanda makamupa rini? Amaiwe hurumende yakatanga achikutonga ichi mari yekuti imimi mukandipe $, mukazoonawo $, reyusa modini mundipa zvichikuzvidzana. Gore racho ndiro gore rauye kukana kuya kwakamboitwa kuya ndiro gore racho. Gore rakauye uyu wakanga akude kupandukira sekuru muri pazuva rawana baba ndiro gore racho 2008 ndiro gore racho. Usakuchaziva hangu andaiziva kuti mwana wangu ungondipandukira. Ndakanyorera pasi hino ndiye kuti mwana wangu umutengere hwapata asisine chokufamba nacho nditauri makuru pachena. Asi ndochaka ndipaso wako ndikuruka kunditsvitsono pamafoni ngezvinhu zvandaimuponesa kumupe masaki emagwere wana baba nyangwisa musashame kuti kwazi munhu unourawa ndiani unourawa ngewake. Kumupe masaki emagwere uyu uri pano chinaiti hu kuteerera chififiti hu uyu uri pano kuti aponese mhuri yake. Asi nhasi wandipandukira kunditsvitse uno toendepi kwasekuru. Ndio pandakazoende kwasekuru Minyenga muchiswa mazinda kuti taenda kukotaura ishewe ndiyo nyaya iri pano kwasekuru Munyengwa pashi kwamuchotaura mataurira ndaikata unota zvakanaka unosaka nyaya yenu tozomutonga musi wa 7 August. Unota zvakadini zvakanaka wanga uri musi wesoro ndikati zvakanaka. Saka manje hatichazivo iye wabva aende kumapurisa. Wabva achiti chipiri ndio chakaende kumapurisa. Wanga ari musi wa 3 4 chingati 4 chitatu wabva auya mapurisa mumanheru. Kune mapurisa anotuma mausiku kuzoitawo ifa ndiyayo yona mapurisa vakauya manheru ndoti ndauya inini
ndauye kuti taure kuti kwati munodiwa kwaudzi ndanyangadzenyu kwazi uyai kuno ipi kwazi kuna renouyo umamishana ndikati auna tsamba wanga uri mupurisa wandipe tsamba ndazive kuti shuwa ndinomuka ndichienda wakabvaenda ndobva tati china ichi handisi kuzeni iye wobva auya futi Friday yanga chiri chingani 4 ndizvo nokuti 5 yanga ini 5 Friday Saturday auya mabasa madhi yanguyo saka wakabva auya futi mupurisa uya manheru echishanu wabva auya akati ndauya kwazi muri udiwa kune tsamba yenyu iripi iri uko kumapurisa kwazi uyai kwaudzi ndikati inene naenda kwaudzi mari yacho ndinayo yekuende kwaudzi ndanyangadzenyi wadikani we ndakasimuka ndikati aivo pamusoro ana baba ndakasimuka ndikati aikona kundenderedza wangu aikona kundenderedza wangu ndikamutambira iye wakanga atumwa wacho vakuisa ndikati iwe unoite mupurisa ukuya usiku wadini kuuyawo kwakachii ndio pakazozwa wemumisha manje kuti tambuya mang'ombe apa chini chamusvikira ndikati ndakusungwa wanhu we ngemunda wangu nemwana wangu wakundisungisa zvakandiita kuuya mausiku nyaya yamamapurisa ngechii nyaya yamapurisa uyu ndiyo akachiendwa zvekumapurisa kuchondimangarira zvaakamangara zvacho handichazivi kuti waitaure kuti inini ndakarambe kuenda ndikati inini handiuyendiyo kumapurisayo iye mupurisayo wofanana neuyu watumwa taura naye mbuya wacho otaura ndikati handine mariba yekuende kwaudzi kanga ndazoende mare ndinouyayo foni yake yakayanone mari ndokapereresa mari munokasa nekwakusara muchiona iye manje ndikati hakundisungire munda wangu here ndizvo zvemunoita here iwewe watumwa wacho unotumwa kuzi enda nyamusa ukanda kudhipana wega ndikasa ndakazovataurire nyaya kuti inini saka ndisaenda kutaurire iye mupuriso ndikati saka ndisakaenda kwazi mukire kwenda utangirire wana wechikoro iwe uende mberi uende kune mupuriso wacho ndabva ndamutaurira ndikati iwewe takabva kumwe unoziva kuti kuna dambudzo wakadaidzirwa kuzi uya utambire tsamba yako mwana wakadzoka akatambira tsamba wakatambira ichibvaura saka imwe muri udondiuraya inini tsamba yacho iri kuye mupurisa handiendi ndiyo katakaenda kwasha pakutaura ichewe ndiyo nyaya yayo ishe ndiyo kuchizomuti kumutaurira uya kuno wamusi wesumi ndakazoendayo ndikati uya kuno iye wakaramba manje usho inene ndakaenda namai wangu wakanga atondifambirawo pakuchita mwanangu auendewega hamba itese ndio uchosvika aumwanyu uri ndikati ndafunga kuti wauya fona iwobva asimuka wofona akati andiuyoba uya zvetizwe akati yangu nyaya iri kumapurisa aitongwa mnhengo ndiye mwana wangu uyu aikonongweba ndiyo handitongwi ndiyo ndinotongwe kumapurisa wakaramba kuye kuti tienzaniso saka kusude kote mwana wakaramba kwazinode kwende kumapurisa iyo kwakutodzokera saka takachizouyawo kuonakara kuti wagwe ndiyo zvandaitwawo mundinonorewo dziyo nemambowe
Okay, rulo rwa Sifas. Yeah, kwa. Na 2006 overseer of church namara sisi anga ya matira sana kweli sokoni sokoni saka simasanga na aliko takazi shanda imahamba sanga leo shanda shanda tayari shanda saka mahamba yebisi tipata saka leo maka shoda hambi kati chango ikileti Mashuta je? hambi kati se vanotanga tiripasana indakanda tuma kuti ndine notambira papasia kwamutani kati mama ndikuenda pamutani asi takashuta hambiki mulipo zvazinozvinetsika uya ndine mari yandinayo kakuenda kuma takandipa mari yekunotenga hambikati iti was $5 mari yekunotenga hambikati ndikabva ndaenda ndikatenga hambikati ndikadzokera nemari yacho ndikauya ndatosvika kwahosi ndikati mama ndatenga pasara chinji kabva ndaizva stage yacho hapana zvinhu zvida kubhadharwa ndikufanira kufai zvati mangobhadhara muzondipaika yakabhadhara kabva ndatifanira nobhadhara kwakutaenda mistake yendinobvuma yendakaita ndakanonoka kuzivisa zvechinji ndoti mari yaibva nokubhadharwa zvechinji saka tanonoka kudai ndakazoti mari iyoyo musasa ngachidege kuti chaita mukwe kushanda kaibhurasi nekubhadhara kuchechi ini ndichakupai mari yacho iyi apa andati ndichakoni mari ndakati ndichatsvaka mari zvinokupai ndobva ndanonoka kumupa pakazoenda ndakazotuma mudzimai wangu nemari ndanomupa atibati handiyo mari yakupa kati mari yemadipa ishoma handiyo mari yakupa mudzimai bazoti mama waramba wati mari yacho atiyo kabva ndauya mama badasana mama kati mari yangu handiyo mari yo mukadzi wako yawakaine $1 ana kuyaine $5 ndakazore ndakaenda kunomubvunza mudzimai kabva nditaura mudzimai ndakati chienda ne $5 ichi kundipa mama ndo mazuva che anga ari mazini $, asi ndakati chimupai $5 mama wachibva waramba kuti aisira mudzimai saka chikutereka hazvinetsika ende onomba futi imwe chini $5 nemifaudabaenda apa akaenda kundipa kuti waneimwe $5 ndipo akasvika atitaura kuti mari yangu 190 yekutenga hambikati mushonga mutereti hambikati ingati 190 kana ndingatora 190 yekuenda mutenga hambikati zvinoita saka mama vakazoya kumba akasvika kuti mama ndine problem nduku mati ine mari ine 190 yekutenga hambikati here akati ndivakapenga zvikwaniso zvacho akapenga machida kukurwa nemadresi tiri mubai momo ndipakati ndaapenda mama kana tikumangira ndikurabidzika ende mumangara mama vachibva vakabva vaenda kumangara kuchechi vatoiti ndikadai tivaine kuchechi tikasvikaeaa pasi mama vakapenga titi akandiwarwa muchechi kuti kuita yake zvarekuita zvisizvi ndimai andigoni kuti makatokunyapamuri hazviiti ndimai vangu achizoda kuti wana euro chibveya naonaita sakupanya varipo vaivhumikidise zvizu ndakarohwa ndimama vakadai nemakomerero ndakagara pasofa ana kupindura wanomufundisi wamba warimo naona euro tukati mama chingobudai pasi mama mbawatakumbusa pawasara vavura pasi nditsvati euro tirikuona iri uyu munhu mukuru zvomaita chibvumai kubhadhara mari zvinobatsiro dzakawanda bvumai kubhadhara mari idzodzo hazvina basa kubhadhara zvakaita takati shuwa ere $5 ndobhadhara 190 zvakazi no tinotaura navo mama bwawazodaidza mama waafrika bwawataura naye ndipadazi kuti chenge achipi $100 ndapisa nakuti tiri mushishire kuti tiri kumirira kuti mari iyoyo izotiyenza vakanga yazimusi wa 31 July ndipo daika mpamare 31 July muna June ndaenda kukura ndibvunzwa ndakutofonera foni kuti wakudiwa kwaishi wasunga
tatotaurira kuti ndabvuma kunyange zvanga zvisiri zvona ndandabvuma hazvina basa. Saka iyi yakumanga ngeiri futi ndipo ndakaza kuti zviite right regai tiende kumabasa. Ndichokwadi ndakaenda kumabasa kwete kunoasungisa, ndakaenda kupublic relationship yokuti vakatitaidza tinogara pasi semhuri sezvitakaita totaurirwa totsanangurirana zvese takapedza kusanangurirwa zosiya zvanyorwa pasi kuti varekati tobandira. Changa chakundityisa ini mama wataura zvakataura mari endakavapa it was $35, it's now $15 yendakavapa. Taenda kuchechi mama wakasvika karamba kuti $15 ngehuni, wakasvika ati $15 ngehuni. Asi apo taitaura namama ndakafura mumba yavo vakati chatora mari yehuni yemba tendese huni, apo wakubata $15 kuti ngehuni. Sekuzanesa chii chazonetsa mama wati tiwirirana taitirana zvakanaka tese mama pane handizivi kuti zvazvo zvapapi zvekuti tisvike pakupakigero pakadai. Ndipo ndakabvunza kuti kouya tsamba changu asvinda basa ndi mama wangu tinoenda. Ndakatofona kunongo taifanira kupa musi wa 11 ndikafona kunoti sorry ini siko zvinezvi handina mari yebhasi tipeni ngetiiaaaa. Saka ndo pane chimwe chinyaya I don't know imimi semaonero nekuti hambi igadi ingazi 190 kana 290 ndakazona nakapi zvazopa papi. Mari yemafertilizer ekumunda handina kana problem nawo, handina kana kuti nomborambire kana no problem. Papa muchese ndikangobhadhara mari achinokwira inokwira regai tinonhore pasi zviningirwa mari inoti apa mangwana yakwira zviningirwa mauchipira handii ikange $5 from $5 ya190 ikoziya $290. Saka zvinondityisa kuti manje ndinobhadhara mari isa handei tinononhorana pasi zvinoenda zvacho tobhadhara. Because if it was $5 vakanditorera ndakavapa $15 ndakavapa. Right. Maya wagarini mundu anogara nani? Mbuya munogara nani? Nguwa yacho ndakadine mujana wangu wandaigara naye avo vakomana vangu vari kumabasa kwavo. Batika tichiona nyaya iyi uruti iwewe yakatongwa kuchechi ende verdict yekuchechi yakaburisa kuti bhadhara mari ndobva mabvumirana kuti ubhadhara 100 zvichireva kuti nekuti wechechi ndo wakatonga nyaya iri kungobva kuitika waine mafacts ezvakaitika ende wakakubata nemhosva wakati bhadhara mari. Chakaita kuti inini wandichibhadhara mari 190 ngechokuti zvanga zviri kuitika ipapo namama vanhu vekuchiti kwati iwewe uri mwana kuna mai ako chega kupikisana navo mani. Hakuna munhu anombotonga achitirega, munhu anotonga nyaya senyaya. Uye vanhu vekuchechi wanzwa kuti mari i190 wakakuudzai kuti no maya watida kutaura nawo mari yawandisa tida kutaura nawo tiwakumbire maya wabva wakumbirwa kana zvakadarawo chikumbirai toa chimudzikisira ngachindibhagana iri yekuti wakaona kuti zveshuwa pane mari yakawanda asi wakutotaura kuti hai wadai zvino chimudzikisirai wakatotendawo kuti anone semwana wangu ndaakudzikisa mari iyo nekuti kuti tichitaure $5 izvi hationi paine chido nekuti zvacho zvakataurwa nechechi yako yaunopinda hauna kana 1 chawakaita. Takanga tiri takatatura date remusapigwa July. Mama vakanaka kumangara 4th July. Kundomangara kupi? Wakazomangara kwaishi 4th July.
but iwewe semunhu abhadha aega ungati wakaenda ne100 yacho wakati ishe munhu ndakatongwa ndaandisati ndapi mazuva asanga asati asvika ndokumbirawo kuti mazuva asvike kana kuti ndokumbira kuti ndibva ndangobhadhara nekuti inhau yakatongwa kuchechi kwenyu chechi ikakuona kuti une mhosva ikakuta kuti haano ndichikumbirai mai mwana wenyu chimukumbirai kuti adzikise wakadzikisa but zvakadzikiswa zvacho hauna kutoitaona nekuti inyaya ne2006 yavarikutaura kuti nguva yatsvangira iyi ndo yavatotaura ndiyo kuma2006 2008 iko madetails wanawo zvese zvekuti yakaenda kuchechi chechi ikatotonga ikakuona nemhosva nekuti chechi yakatongeka wachine fresh mind wakatsanangura kuchechi chechi ikazvionawo kuti no une mhosva asi sevanhu vesangano chidzikisira nai mai wakabvuma kudzikisa aiwaka iwe wauda kweka nekuti iwe arikuda kuti wakatoeka wakati aiwa mwanangu ndichitorako werenga mari utore inondotenga chii zvauri kuda ndokubva waona kuti mari yakawandisa ukati ano ndinoda kuti kusenzesa mari yenyu ndinokudzorerai ndo zvauri kutaura havasi kutaura imushoka rikuda kuti wakatoti sesawa right iwewe tobhoti iwewe mira inzwa muchinda iwe zera rako uri mwana muduku handiti uchiri kusenza poshota $5 muarea menyu muno vanhu vesangano wezera rako unoenda kuna mbuya munhu mukuru achembera kundomukumbira $5 yekuti ungatenge chii chakaita kuti uende kuna mbuya musangano tati muno vanhu vechidiki hopo taishanda tese pamwe chete asi muno vanhu vechidiki hopo ende mari yashota ichimari shomanana ngeye wakaenda kuna mbuya ini ndakanda kukandamana kamuta pachangu mari yekundinotenga ndati hapingi asina taitodiscuss toenda takadaro mama ati anotine mari yendinaipa aiwa uri kutotaura kuti maidiscuss nambuya awo ungati wakaenda kune vamwe vezera rako ka wachiri active kana pasina izvo ezvezi iwe sifa uramba uchitaura mama kuti hapiki gadi uramba uchitaura zvehapiki gadi $5 hapiki gadi asi vanhu vekuchechi kwenyu wakazoona kuti hapiki gadi iyoyo wakakumbirira kuna mbuya iye ndiye akandokumbirira noti vanhu vekuchechi wakabvumira iye ndiye akandokumbirira alright ishe namba tosenga uchinji naiga kupa Maria asitede ngava dhurele mari yawo nguwandu hayi ndicho chokwadi chisimba icho wari kuita ichi unoti mai vachembera vasitaitiri pamusoro kutopenga kwakaita uko kwakaotorazva kuti ndavakutorerwa mari yangu pamusoro mambo mune zvese vari kuwirirana huni vari kuwirirana masaga efertilizer vari kuwirirana mari kutorwa ichida kuitwa zvimwe zviro vari kuwirirana chaane uchenjeri hwemumangarirwe iamount inova ndiyo mari yakazonzi nambuya anditorera 190 yangu nekuda kwekuti yagarisa pandaya kuchindoimangara ndakuimangara ine macost neinterest kuti ite 290 chechi ichibva yachema yakumbirwa
wachichemerana nambuya wachitsutsana pa100 100 iyo changamire mambo ngaaibhadhare momupa nguva yekubhadhara kana nhasi kana mangwana nekukasika nokuti yagarisa ari kuita chitsotsi pamberi penchangamire mambo munhuno muzvare pamusoro echangamire ini ndakasiyana nezvamukutaura ini ndine mubvunzo unoti pastor hour muvhileji macho munogara mamawa mumaresettlement kana kuziva our are they registered sayojayana asi ivo mamawa ari kumakombo here kana kuti muzeva nasabu vari kumavillage kunyama ma-resettlement washe munyengo saka avo ari kugarawo muresettlement nekuti kana zvasvika pakadai panotsvaga zvakawanda kuti nekuda kwekunge vari mubasa rekereke avo mwana wangu pane paakuda kuti chairman headman wenzvimbo iyoyo azive nyaya iyi ndiwo wauya naheadman aripo uyo ane magirazi akadaidzwa kwaheadman akaramba kuenda mina ndimboutaurira inini ndakabhadhare mukadzi uya wandakati ndine mari ndinayo isi yangu ngeumwe wakandibatisa angaendokupa amoni saka ndiye ndiri kuti inini ndakazotsvake mari inini yekubhadharani uyu mukadzi uyu uropazwa ndakabhadhare mukadzi uyu iye urudziziwa ndakamubhadhara munhu wandakataura kuti ndine mari yandakapiwa ngumwe wakati chimbondibatira saka akaendokupa zvaari kuti kwazi takambogarisana tichitaura kunyepa anonzani mukadzi ndakatsikira mai wakakubatisai mari anonzani mai wakanga wakubatisai mari akusisina ba wainzani wakaniwaniwe akusina uchitsotsi chakuita apane hamba bayari kutaura kandipe mari ngandipe 100 okay vakachangamira ndikuona ndakubvunza baba vakadaidzwa kwaishe mushure mekunge mbuya waenda kotaura kwaishe kuti waenganisa ndobva wadaidzwa kwaishe uchibva waramba kuti inini kwaishe mushure mekunge waramba kuenda kwaishe uchibva wasimuka kuenda kumapurisa kuti wanoenzaniswe kuti wari kuti handina komhangara vari wasungwe bandakanomhangara kuti tienzaniswe asi isha wadaidza wari padhuze naiwo kuti uyai tinzwe nyaya yambuya wakaramba saka ini ndikuona kuti baba apa wari kuda kunzvenga hawo wechechi pawakataura wakanga watoona chokwadi chekuti baba wane mari yenyika ende ndo chokwadi chawakanga watoona saka ini ndikutoti wechechi wakatopa mutombo wezvichangamira nhasi uno wapuhwa mutombo wezvibva wawirirana kuti kupera kwaJuly wari kubhadhara mbuya hawana kuzviita izvozvo vanhu wabva wasimuka bwaenda hawo kuna wani kusvika mbuya wazosimuka kuuya kuzomhangara kudu saka zvechireva kuti zvese zviyo haungwasina kana chido chekudati wabhadhare mbuya wamari yavo saka ndinoona baba wane mhosva yekutoti wakatora mari yamai yavo ende wakati vanofanira kuvadzosera mari yavo yese nemakosta avo wazoshandisa kuya unofanira kuvadzosera ndichiongorora nyaya yekubva mbuya vachatanga kupanda kusvika izvini zvisakuteti ndiri kuona kuti baba ava vanosvorana remadzishe nemasaki vakaenda kumapurisa kwavanoisa kuona kuti mbuya wavasvika mbuya wakaramba vari pachiwana kwaziva kuti ndina mambo wangu maponi nashe wangu munene saka nhasi uno danho rechecho richibva ratonga raona kuti baba wane mhosva baba vafundi zvakare havana kubhadhara iko vari kutsikatsikana nhasi itsotsi rinokuruka chemberi yara itsotsi vanofanira kuti abhadhare shungudza kwanoita baba vanodzimai kuti vakatadza zvagari kubatsira kubva kuna mbuya vanozvibvuma here indezvamabvunza ini mukubvunza
Imubundwa. Sifa kunerumundwa. Ini ndangati singaona kuti yanga iri muso. Tangati kuita siwana muchete. Sisi chita zvinhu zvichiva muchete. Saka ndakuzoona kuti yamusha iko zvine izvi taba. Asi nguva yese tanga tiri namama tichishanda tiri pamwechete. Tichiwirirana nguva yese tawirirana. Apo takaita Facebook ana kuramba kuti mari yataura andibhadhara. Uyu eni ari kuti mari yaanga inayo anga akachengeteswa noumwe mukadzi akashaya hake, asi akazodzoserwa. Ini zvandinoziva mukadzi akadzoserwa mari inayo kare kacho. Zvamunoziva ini mukadzi iye akadzoserwa mari inambuya ava. Zvakauya nebhiro wakatambira ere ukanyora ipopa chimbomubvunza kuti Okay. Pamba ni umwe mubvunzo yanga abvunzwa atadza kupindura. Okay. Right. Right. Name itova tatenda uyu. Mambo panyaya iyi babawo chitsotsi chawakatamba. Saka wakutoda kutenderedza wa. Auda kutenderedza dare. Tenderedza kuna mambo. Taurwa na mambo kare zvatobasa kare. Saka iwe uda kuramba uchitenderedza dare. Wewe happy azvishandi chiro. Zviri nane ngekuti iwe uchibhadhara mari zvutaurwa na mambo. Ende ukadaro izvi kutowedzera kwairi kutoita. Zvatouya chitsotsi chako makapiwa chikafu, chipiwa uchichengetwa, uchitengerwa magwada nebhutu uchitengerwa nambuya. Asi nhasi unotanga kuramba uchinetsa uchikuruka mbuya. Nekuti ndati tinoenda tese kuchechi uchiteedza mune mari. Saka changamire zisai nyaya yazvibhadhari zvepachena. Ndokupedzisira ishe. Achirima mari yekugara achipiwa haana kutora. Achiwa achikorera kuti mari kuna mai haangatori. Makore achawandisa taangale iye kuti mari ainotorwa nomune kugara makore akadaro kana dai 10 cents inonzwa sei. Ugotoka kuziva kuti rekandidzorere chembere iya. Pamakore ese kubva kuvakwena yanatsvakirai. Kusvika nhasi ashamwari ayo vakabhadhara mari yamai. Hakuna kuratidza kuchenjera. Kuti iye mapurisa anokudzi kanzea kuti akunzana naye. Bhadhara mari yamai. Ende maprocess acho waimuka mafertilizer acho wataura kuti towirirana. Uchavabhadhara mafertilizer avo. Urikuseenzesa munda mavundani. Chaungwa apana chaungwa chanacho. Kuti urazo kuti mwana wakaberekwa nawo semwana zamai wazvota mudzimai wako. Hazvirazo mudzimai wako. Ende chiri kuonekwa kuti itsotsi tichitarisa mazera ndiye muduku. Asi ndiye anoenda kundokumbira chembere. Panzvimbo yekuti iye achengete chembere. Ndo pane ukuruku hwacho ipapo. Ndiye anoenda achindokumbira chembere. Iye ndiye achiri mwana ano achikusenza achine ropa riri kumhanya. Asi ndiye anoenda achindokumbira chembere. Zvichireva kuti musoro wake wakadhakanyika. Zvichireva kuti musoro make chikuruku chakawanda. Haana respect. Nekuti hatina patiri kumboona iye chembere chindomukumbira. Asi pese ndiye arikuenda achindokumbira chembere iyo. Zvichireva kuti zviri kutotaurwa nechembere ichokwadi. Nekuti hapana patinomuona iye achindobatsira chembere kana kuti achidi, asi ndiye anotoenda kundokumbira chembere iyo. Nekuti anenge ari kuziva kuti wakapata ndikakumbira ende wataura zvinhu zvakawanda zvaasina kudzora. Zvakaita tambo yaasina kudzora, badza raasina kudzora. Zvese izvozvo zvinhu zvinoratidza kuti ikuruku. Saka
dare rinokubata nemhosva yekuti wakaeka une mari yawo yakanga iri pa190 yawakazoisa kuona nezvimwe mafertilizer nezvaichi wachibva waisa pa290 mune makosi here enyu amazoseenzesa kumunza kudare nhasi mari dzamamuunza kukoti nhasi ndatoti sedare ndatoti aiwa wanopinda mahara hawabhadhari nekuona kuti ichemberi asi iwe hauna kana tsitsi yekuti iwe ichemberi ndokwaanoenda uchindokumbira uchindobira huni uchindoaeka zvese unoita zvese ende uri kubvuma kuti nditori nemari dzavo dzemafertilizer ndine mari dzavo dzechi zvese uri kuenda kuchembere iko. Saka hapana patinoona umbowo hwako uchifamba tati pari 290 tikati mamunza nemari kuti auye kudare yamabhadhara yamakabhadhara masamoni wakabvisa mari wakabvisa 6 yesamoni saka chieda 290 ne 6 350 290 350 saka mombe dare 350 unofanira kundobvisa mombe kwavari inokavha chi makosti awo unoibvisa rini kuti hatisi kuda kuti kazotuma wakomana unenge wakubvisa mari dzemakosi ende unenge wakubvisa mari yamambo yekuti aramba kuteerera zvataurwa mutongo wataurwa namambo 350 kana kuti mombe wotaura kuti ndinoda kubvisa zvakati tatotonga haini doko kana ne3 months dzavari kutaura nekuti mari haisi yanhasi ndekare chai akambopuhwa mukana futi kuchechi echinzi wobhadhira wakafanana madhesi ekupera kwaJuly akasazviita futi nhasi unokumbira futi 3 months mataura ari kuita murume pamutongo wamambo ane kakushora kaari kuita kuti sematongero amaita ingasi kuziva nyaya yake kuti sematongero amaita ndipo pane kakushora kariko panyaya ari kuziva kuti zvoda kakumuka chemberi isu tinokupa une mombe aniti une mombe haana mombe ushemunyewu ane mombe anzi handina mombe right iyo right iyo tokupa wobhadhara 100 mwedzi wega wega which mwedzi uno wapera wotanga kubhadhara $100 kupera kwaNovemba. Kana usina kubhadhara dare richauya rotora zvinhu pamba pako unenge uchiendesa through ishe wacho wadaidza wachipuhwa mari uripo wachitambidzwa abhadhara 100 yekutanga. Asi semunhu mazuva apera nhasi ndiani date 25 unondobhadhara 50 kupera kwemwedzi uno wozoti 100 kuita kuti tione kuti uri mugwara. Kana usida kubhadhara 50 wakomana chauya wachitora zvinhu zvavo pamba pako
vachitengesa. Tokupa payment yako up to 5. Yoita 10 days. Ye first 50. Nekuti chikwere chagarisa waunondoziva iyoyo mbuya wafamba wega iwo unotozviziva kuti aiwa wakangoida kuruka. Saka kusvika musi wa5 akanga asina kubhadhara 50 iyo moyo motaura kudari dare rosimuka ronotora zvinhu kumba kwake. 5 November. Saka unenge wauzobhadhara up to 5 of each month. Okay, chisimuka imene. Ayo yemafertilizer yaibvuma ati anokuunzirai mumutaurire kundinyepera kutonyepa unonga akasounza achi kurima foya izvozvi haasi kurime kumunda kwake unozvizwa haasi kurima kumundaba munda wake wadondo uri kurende kuminda kwamwe chibhadhara murikona kubva kwaakaite kwangu uri kurime kwewamwe kuchitize kwangu wakwende kwamwe uri kubhadhara ini kwangu ngandipe mafertilizer. Anounza mafertilizer nhasi yauya mudare ndeyo kana asina kuunza munomuunza futi mafertilizer woona kuti wabhadhara mafertilizer awo hatiri kuti iwe ikanga yava akubhadhara zvinhu zvakawanda handishade kusiya kuti tauye kuno ngandipe mafertilizer yangu nebati netambo yangu yemombe mwazvizwa ndio muzvinyore ikopa ekuti uri kundinyepera makore mangani hanzi yakatorwa nonono. Okay, chisimuka imende. Nyaya